Day 28, Part B. Zvikanzi kuzvitonga kwedu kuri kutevedzera here tsika dzaIshe wedu Jesu Kristu, mirau yake, zvaakatema nezvaakatonga, mirayiro yaakatisiyira, zviri kuenderana here nezvatakadzidziswa naIshe wedu Jesu Kristu. Mateo 7 verse 15 to 20 tinzwe kuti inoti chii? Chenjererai vaprofita venhema vanouya kwamuri vakapfeka matehwe emakwai, asi mukati mavo vari mapere anoparadza. Amen. Apa hazvisi kunzi vanhu vanozviitira nenzira dzavo. Zviri kunzi vanotouyawo vachiparidza zvakanaka. Makanzwa Ishe wedu Jesu Kristu achiti chii pamusoro pavaprista? Zvikanzi vakagara pachigaro chaMozisi. Inzwai zvavanotaura, asi musaite zvavanoita sei? Zvavanoita. Zvikanzi chenjererai vaprofita venhema. Isi tizere, tiri nyika yakanaka ine maexamples akadaro, izere navaprofita venhema vanouya vakapfeka matebwe emakwai, vanoita kunge vari kuita zvakanaka ivo vachiita zvakaipa, navanhu vazhinji vabatwa neuroyi hwavo. Vanhu vari kutofunga kuti vari kuenda kukereke dzakanaka, asi hapana kuparidzwa kuri kuitwa. Chiri kutungamidzwa ikoko uroyi, nekuti dai vanhu vachiziva chokwadi vakanga vasingapedze nguva yavo vachipinda kereke idzodzo. Muri kuzvinzwa? Ndosaka zvari kunzi mapere anoparadza. Ari kuperedza upenyu hwenyu kabisira. Imi hamusi kuzviona, muri kufunga kuti muri kuita chinhu chakanaka nokuswera makasungirira madhuku ewaiti, kana kuti makazvifugidza neblue kana nered kana negreen, macolors api amaakuita echipostori mazuva ano. Nemamwe panotori mamwe maprofita anenge achitopfeka masutu, asi zviri kunzi mapere vanhu ava. Saka imi pamunoenda kukereke moita makangwarira, nekuti havasi kuzongokudzidzisai chete nezvaMwari, vachakudzidzisai futi nezvaSatani. They will sneak them in somehow. Sezvakangoita varungu pavakauya vaitidzidzisawo pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu, asi vachiisa zvavo zvokuti vatipambe ivo, zvakanga zvisingaenderani neshoko raMwari. Ndo vari kunzi mapere anoparadza. Zvikanzi muchavaziva nemichero yavo. Vanhu vanganhonga mazambiringa pamuti weminzwa here, kana maonde parukato? Amen. Naizvozvo shoko iri riri kudhairektwa kune isu tose, kuti michero yatiri kunyatsobudisa isu tichizviti vaKristu tirichi. Nokuti neshoko ratinaro iri, shoko iri chiprofita kai? Neshoko iri unokwanisa kuprofita naro iri, munozviziva here? Shoko iri rakatonyorwa rakakwana, chiprofita chakatozara ichi. Naizvozvo kana uchipaumba kutaura shoko iri, uri muprofita newewo. Nokuti uri kutaura zvakataurwa navaprofita ka. Unozviziva, wakazvimemorize. Naizvozvo unokwanisa kuita mapredictions ezvinhu zviri kuenda pamberi apo pakungotaura shoko raMwari. Chimwe chiprofita chamunoziva chikuru ndechekuti wakaita chivi unofa, asi munhu wose haafe. Zvikanzi unofa muzvivi zvako. Nyange munhu wose achifa, asi kufa kwako kukuru. Kuzvinzwa? Chiprofita icho. Naizvozvo ndakakuudza kuti wakaramba uchitadza iwe uchafa iwe. Ndatoprofita izvozvo, ndatopedza. Changosara magemenzi ekuti mundipfekedze chete. Zvikanzi muchavaziva nemichero yavo. Vanhu vanganhonga mazambiringa pamuti weminzwa here, kana maonde parukato? Amen. Zviri kunzi doctrine yavo ingwarirei, ichauya ine zvimwe zvinhu zvakavanzika zvanambe ngichitaura zviya. Zvikanzi zvinoita kunge chi maonde, asi ari kubva parukato. Uzvona? Minzi kuti nzira dzavo dzeuroyi ndo dzavanenge vakuexplaina muchiKristu. Saizvozvo muti wose wakanaka unobereka michero yakanaka, muti wakaipa unobereka michero yakaipa. Amen. Izvi zvine chekuita nemwoyo yenyu. Zvikanzi ida Mwari wako nyei, nemwoyo wako wose, nesimba rako rose, nepfungwa dzako dzose, nechii futi, nemweya wako wose. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi ida kwako sezvaunozviita iwewe. Wakaita izvozvo wazadzisa murayiro werudo. Murayiro wechi? Werudo. Naizvozvo hapana anoita murayiro werudo.
ari muprofita wenhema. Makanyazozvitarisa vaprofita venyu vaprofita vakwazvo here? Dai vaitodza zvavo zveun'anga vachiitira vanhu mahara zvanga zvitori nani. Vaitinge vachitomboitawo chinhu chakanaka. Zvino zveun'anga zvavo zvokuti unoenda pamuprofita uchiziva kuti tichanopuwa uroi. Unopuwa futi mushonga wako uroyonurwa. N'anga dzacho hadzina code. Vanhu vari mubhizinesa vari kuita bhizinesi nezvinhu zvavo zveun'anga zveuroi. Vanototumidzirana kuti inini chimboitawo basa rekuroya vamwe, isu tozovaroyenura. Igenga ravaroi. Murunzwa? Musaka zvichinzi n'anga yakashata. Hapana chakanaka chainoita. Zvaizvozvo muti wose wakanaka unobereka michero yakanaka. Muti wakaipa unobereka michero yakaipa. Muti ndewechi n'anga idzi dziri kuzviti vaprofita, dziri kuzviti maapostora machii. Hapana chakanaka chavanobereka ipapo. Muti wakanaka haungabereke michero yakaipa, nemuti wakaipa haungabereke michero yakanaka. Hazvikwanisiki. Muti wose usingabereke michero yakanaka unotemwa uye unokandwa mumoto. Amen. Mukuzvinzwa? Naizvozvo muti wakanaka chete ndiwo unobereke chi? Michero yakanaka. Ndiwo unofanirwa kuchengetedzwa. Zvikanzi muchavaziva nei? Nemichero yavo, nokuti havasi vose vanoti kwandiri, Ishe, Ishe, vachapinda muzhiya wekudenga, asi uyo chete anoita kuda kwababa vangu vari kudenga. Amen. Kuti zvinhu zvose zvinozikanwa nechi? Nokuda kwababa. Kuda kwababa kuri kui? Mirayiro yake. Mirayiro yei? Yerudo yatakaziviswa naIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi vazhinji pazuva iro vachati kwandiri, Ishe, Ishe, ko hatina kuprofita muzita renyuwo here? Uye muzita renyu tikadzinga madhimoni, tikaita zvishamiso? Ipapo ndichavaudza pachena kuti handina kutombokuzivai. Bvai zvenyu pandiri, imi vaiti vezvakaipa. Amen. Maitiro enyu makasanduka here vanhu zvishoma? Makatendeuka here? Uyezve zvamunoita here zviri kuenderana nedzidziso yerudo here yatakaunda muna Ishe wedu Jesu Kristu? Nokuti rudo haruna chitema, kwete rudo rwenyu rwamunopanana kwekumba, rwana baba nana mai, boyfriend and girlfriend, haruzi rudo rwuri pamurayiro waMwari. Kana rudo rwamunotaridzana kudzimba mungagarisana sei? Hamuna rudo kana musina mirayiro yaMwari inenge ichi yakavaka imba iyoyo. Hapana rudo rwakutaura nezvaro. Navanoda kukopa imba yenyu vanoshayawo chekukopa. Amen. So tataura Mateo 7 verse 15 to 20. Tikapfuridzira tikaenda pana 23. Pana Marko 7 panobuda rimwe shoko rakanaka. Marko 7 verse 14. Amen. Marko 7 verse 14 inotaura chi? Inotaura pamusoro pekuvandudzwa kwedu isusu. Ichiti Jesu akadana zvikwari vazhinji akati kwavari, nditeererei imi mose uye munzwisise izvi. Hakuna chinhu chinobva kunze chinosvibisa munhu nokupinda maari. Amen. Asi icho chinobuda mumunhu ndicho chinoita kuti asvibe. Kana munhu ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Amen. Zvikanzi zvinobva pai? Mumwoyo nomweya ndizvo zvinosvibisa. Zvinobva pai? Mupfungwa dzake ndizvo zvinosvibisa. Muri kuzvinzwa? Mwoyo nepfungwa nemweya kana zvisina rudo runowanikwa pamurayiro yaMwari zvinosvibisa. Zvino akati abva pavanhu vazhinji uye apinda mumba, vadzidzi vake vakamubvunza pamusoro pomufananidzo uyu. Akati, hamunzwisisi seiko? Hamuoni kuti hakuna chinhu chinopinda mumunhu chichibva kunze chinogona kumusvibisa? Nokuti hazvipindi mumwoyo make asi mudumbu make, uyezve zvichizobuda mumuviri wake. Nokutaura uku Jesu akati zvokudya zvose zvakanaka. Tingadaro kuti ndozvaakataura, asi hana kudaro. Yakanga yava nhurikiro kana kuti kuturikira. Akaendera mberi achiti zvinobuda mumunhu ndizvo zvinomusvibisa. Amen. Zvinobuda mumwoyo nomumweya nemupfungwa ndizvo zvinotisvibisa. Nokuti zvinenge zvisirichi pane dzimwe nguva zvinenge zvisirichi pane murayiro waMwari. Nokuti kubva mukati, kubva mumwoyo yavanhu ndimo munobuda mirangariro yakaipa. Mirangariro ndopfungwa, upombwe, kuba, kuuraya, ufeve, ruchiva, nouipi, kunyengera, utere, godo, kureva, manyawi noupenzi. Apa Jesu ari kuti chii apa pane zvaari kutaura izvi? Zvinhu zvakaita sekuuraya, godo, ari kutaura murayiro anti? Muruzinzwa?
zvikanzi zvakaipa izvozvo zvose zvinobuda kubva mukati uye zvinosvibisa munhu. Naizvozvo isi tiri kutoudzwa murayiro ipapo kunzi chengetedzai murayiro waMwari wamakaudzwa uya, nekuti muri kurashika makaregedza kuita zvandiri kutaura izvo. Ngatigumire ipapo, ngatichenesei mweya yedu, ticheneswe nepfungwa. Musagara ujairira kungofunga zvinhu zvisina maturo, zvinhu zvouhipi. Dzimwe nguva zvinhu zvatinoona futi zvinoita kuti tifunge zvakaipa. Asi kana ukagara ujaidza pfungwa dzako kudzidza shoko raMwari, kuriverenga, kuripupura, kurimemoraiza kana kurichengeta mupfungwa, zvinhu zvakanaka. Uyezve paunonzwa pachitaurwa zvinhu zvisina maturo, ukurumidze wabva ipapo. Paunoona pachionekwa zvinhu zvisina maturo, ukurumidze wabva ipapo, nekuti zvazvienderana naMwari. Nyangwe mukereke makaita vanhu vanoita kana kutaura zvinhu zvisina maturo, ibvai pavari. Saka zvinzi ibvai muBhabhirona, zvitsaurei, kuti Bhabhirona richaparadzwa. Imwe mhoindi yatoda kutaura pamusoro payo ndeyekuti unoda Mwari here, uyezve unoda wekwako here. Kuva mukereke ndozvatataura kudaro. Kuva mukereke hazvireve kuti unongoda munhu wose ari mukereke ipomo. Muri kubanzwa ka? Hazvireve kuti unofanirwa kuda munhu wese ari mudumbu imomo, ari mukereke iyo. Unofanirwa kutoona munhu maitiro ake, obva waziva mweya wake nepfungwa dzake, ndangariro dzake nemwoyo wake. Kungokipawo distant kune munhu zvakanaka, nokuti iwe unoponeswa uri wega, iye kana achiponeswa achaponeswa ari ega. Keep a distance. Hakuna kuva neattachment yakanyanyisa pamunhu iya, nekuti munhu ane twakewo tunoti kana asvikirwa natwo otanga kuita itwoto. Naizvozvo hakuna kuti twako twaunoita kana wasvikirwa netwake twaanoita mazvibatanidza pamwe chete, matonyanyisa kuipa. Dzimwe nguva unokukundikana kwako, asi over time zvingarapa. Zvino kana wakuzvitorera kukundikana kwemumwe, wakutosvibisa zvawanga uchigona kuita zviyazve, wakutobvisa zvawanga uchigona, wakutora zvetsvina. Musanyanyoita attachment pavanhu. Amen. Murau werudo unowanikwa kupiko? Hatiendei kuna Mark 12 verse 23 to 34. Kana tikaiwana iyo handifunga kuti tinaiwana. Mark 12 verse 23 to 24. Yes, 23 to 34. Yes. Pana mamwe mashoko akataurwa nemunhu akanga amubvunza mubvunzo uyu, andoda kuti munyatsoona zvakanaka, mufunge pamusoro pawo. Zvikanzi mumwe wavadzidzisi vomurayiro akauya akavanzwa vachitaurirana, akaona kuti Jesu akanga avapa mhinduro yakanaka, akamubvunza akati, pamirayiro yose ndoupiko unonyanya kukosha? Amen. Jesu akapindura akati, unonyanya kukosha ndouyu, inzwai we Israeri, Ishe Mwari wedu ndiye Ishe mumwe chete. Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, uye nemweya wako wose, nokufunga kwako kwose, uye nesimba rako rose. Wechipiri ndouyu, ida wekwako sezvaunozvida iwe. Hakuna murayiro mukuru kupfuura iyi. Murume akapindura akati, mapindura zvakanaka. Mudzidzisi mataura chokwadi pamataura kuti Mwari ndiye mumwe chete. Amen. Kuna Mwari mumwe chete. Naizvozvo don't be subject kune vamwe Mwari. Usave muranda kune zvinhu zvadhiabhori. Uye hakuna mumwe kunze kwake. Kumuda nomwoyo wako wose. Amen. Yatidei Mwari nemwoyo wedu wose, nokunzwisisa kwako kwose. Saka tinoti ngatitsvagei kunzwisisa magwaro aMwari, nokuti kumuda zvinoitwa nemwoyo. Mwoyo wokuita sei? Wokuda Mwari watinowana mushoko raMwari. Shoko raMwari ndo panobuda mweya, kuti mweya wedu ubatane nemweya unobuda pashoko raMwari. Wabva waita mweya wakanaka. Zvikanzi nokunzwisisa. Kunzwisisa kunobva futi pamweya. Hungwaru, huchenjeri hwatinowana namazuva kana tichirambira kana kuvangarara pashoko raMwari. Ndosaka tanga chiti idyai chingwa mugomwa ropa raIshe wedu Jesu Kristu. Amen.
zvikanzi kudawo kwako sezvaunozvida iwe ndizvo zvinonyanya kukosha kupfuura zvipiriso zvose zvinopiswa nezvibayiro. Amen. Imi musafunga kuti zvipiriso zvakapera kana nezvibayiro zvakapera. Tichiri kungoita zvipiriso nezvibayiro kusvika nanhasi. Pane zvipiriso zvatinofunga kuti tinoita muzita raMwari tichiitira zvakanaka, asi Ishe wedu akatitsiura akati nyangwe navakaipa vanongoitira izvozvo kune vavanoda. Vanongozviitira kuiko vanhu vose vese. Naizvozvo hapana chitsauko, hamuna kusiyana panyaya dzechibayiro izvi. Zvikanzi fungisai shoko raMwari, idai shoko raMwari, ivai nerudo naMwari navanhu nahama dzenyu. Hamukwanisi kuda Mwari uchivenga vanhu. Hakukwanisi kuda vanhu uchivenga Mwari. Kuvenga Mwari ndokusanzwisisa shoko rake, ndokusagara uri mushoko rake, ndokusaita shoko rake, ndokuvenga Mwari. Zvikanzi zvose izvo zviri zviviri zvinoita kuti mukati mepureti nekunze kwayo kunge kwakachena, zvakataurwa naJesu achitsiura vaprofita, aitsiura vaFarisi navanyori. Hazvibatsiri kuti ungosuka mukati chete kunze kwakacheba. Zvikanzi asi wakasuka mukati zvichaita kuti nekunze kuchabva kwaita kubva kwachena. Zvikanzi wakageza kunze kunongoonekwa navanhu ndo zvibayiro kaizvo nezvipiriso. Zvikanzi ko mukati muchagoita seko, nekuti mukati ndo munodikanwa kuna Mwari. Amen. Zvikanzi Jesu akati aona kuti akanga apindura nokuchenjera, akati kwaari, hausi kure noumambo hwaMwari. Uye kubvira ipapo hakuna munhu akazotsunga kumubvunza mimwe mibvunzo. Amen. Toendera pamberi. Toti gagaga nekukurumidza pamusoro pekunyengetera. Ndio chimwe chinhu chamunofanira kuita kana mazvipira kuna Mwari. Dzidzirai kuramba muchinyengetera nguva dzose. Pane vamwe vanotonyengetera vachifamba chaizvo chaizvo, nekuti atojairira, mweya wake wajairira kunyengetera. Hazvizi zvokumanikidzira, zvinhu zvaunotojairira kuita. Kungotangawo nekungonyengeterawo, kuti wanyengetera mangwanani, wanyengetera madekwana. Asi tinoziva kuti pane mienzaniso yatakapuwa kare mukati meBhaibheri yokunyengetera. Tinoiwana pananiko? Takatarisa Dhanieri, zvikanzi wanyengetera katatu. Asi isusu takaverenga Old Testament taiti tinonyengetera kaviri hantu, mangwanani nemadekwana. Zvikanzi Dhanieri wainyengetera katatu because there was a need. Asi ndizvo zvochete zvokuti pane need here? Kwete, takajairira isusu kunyengetera katatu. Tinoramba tichivandudzwa, taane tsika yekunyengetera. Zvinonzi garai muchinyengetera nguva dzose, garai muchitsanya nguva dzose, nekuti zvimwe zvinhu, dzimwe mhinduro dzinotoda kunyengetera nokuita sei? Nokutsanya. Dhanieri anoita sei? Hande pana Daniel 6 verse 10. Zvino Dhanieri akati anzwa kuti chirevo chakanga chaziviswa, akaenda muimba yake yepamusoro yaiva namahwindo akanga akatarira kuJerusarema. Amen. Zviringonzi mahwindo akanga akatarisa kuJerusarema, zviri kureva mirayiro yaMwari, nzvimbo tsvene. Murikuzvinzwa? Akapfugama namabvi ake akanyengetera katatu pazuva achivonga kuna Mwari wake sezvaaisiita. Amen. Naizvozvo mirayiro yaMwari neshoko raMwari rinotibatsira pakunyengetera, rinotipa maguidelines. Murikuzvinzwa? Dzimwe nguva tingangonyengetera, amen, pane vamwe vanosutwa nemweya, vanogara vachingonyengetera vari mumweya. Asi isusu kana tikaziva shoko, takanyengetera sezvinenge zvatinenge tichinzwa mushoko, tinoerekana taapai padhuze naMwari, nokuti zvinhu zvaanoziva. Amen. Imi muchatoitawo nzira dzenyu dzokunyengetera, nekuti tinenge tichida kufadza Mwari, tinenge tichida kuva pedyo naMwari, tichida kugara tichisuma Mwari, tinenge tichida kutaura naMwari nguva dzose, tichinzwawo kuti anotaura kuti chii. Muchatofumawo nzira dzenyu dzokunyengetera itsva. Ndokuvandudzwa pachiKristu, ndiko kukura pachiKristu. Zvana Dhanieri izvi zvakaitika munguva yana Dhanieri, asi zvinotipawo pekutangira. Just like mutemo paunotipa chibayiro chamangwanani nechibayiro chamadekwana, zvinotipawo pekutangira. Muchatozopfuura pamwe. Pane vamwe vanonamata 7 times a day. Pane vamwe vanonamata 3 times a day but 7 prayers per session yoga. Vamwe vanoita 8. Izvo vakazvitora mushoko raMwari rimwe chete iro ari kutora zvinhu izvi. Alright, atienderei pamberi. Ishe wedu uwowo akatidzidzisa kunyengetera. Ndo pandakuya paipe pandanga chiti vamwe vanonamata nyange vachinamata katatu pazuva kana kaviri pazuva, vanonamata 7 prayers or 8 prayers. Ndo pazvinobva apa.
Ruka 11 kubva pavhesi 2. Vadzidzi vanga vamukumbira kuti tidzidzisei kunyengetera. Iye akati kwavari, kana muchinyengetera muti, Baba vedu vari kudenga. Amen. Zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Amen. Umambo hwenyu ngahuuye. Amen. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga. Amen. Tipei zuva nezuva chingwa chedu chamazuva namazuva. Amen. Uye mutiregerere zvivi zvedu. Amen. Nokuti nesuwo tinoregerera vose vanotitadzira. Amen. Ngatidaro kuti amen. Ngatiregerere vanotitadzira. Tizvisire kuna Mwari. Musatitungamirira mukuyedzwa, uye mutinunure pane zvakaipa. Amen. Ipapo akati kwavari, achaenda zviri pavhesi 5, tongogumira ipapo pavhesi, tatangira pavhesi 2, toenda pavhesi 3, tikaenda pana vhesi 4. Amen. Ndikati ndipo panobva minamato nomwe nemisere. Pane rimwe bhuku randakambodzidzisa, randakambonyorawo, ndakanyora pamusoro pezvo zvinizvi. Vamwe vakazviita vakaona kuti zvinoshanda, ndakationa kuti zvitovashandira kupfuura inini pachangu. Ndinoziva zvangu kuti zvinoshanda, asi vakazozvitora, vamwe varungu vakazozvitora vakaenda nazvo pamberi, vakataura kuti maprayers aya akaita sei, akasadharara. Zvinobva mushoko. Muri kunzwa pari kunzi tibatsirai kuti tiregerera vanotitadzira izvi. Iro shoko pacharo rinototaura kuti kana maregerera munhu, Mwari achamupanisa sei. Isi tinongotaura shoko raMwari rinopupura izvozvo. Kana une chigumbu mumwoyo uchida kuti chibve pamwoyo, mazona wotaurawo kuti Mwari ndimi makati imimi, handingazvikwanise ndiri ndoga, handingakwanise kutsiva, asi imi ndimi mutsiviri. Urikuzvona, ozotaura namamwe mashoko anobva mushoko raMwari kana uchida, nokuti ipapo ndipo pakungotangira chete. Naizvozvo kana chinamata neshoko raMwari, tinenge tichinamata mumweya nomuzvokwadi. Uyezve Mwari anofarira shoko rake, nokuti shoko rerudo. Amen. Tava papi? Mune maprocedure here kana kuti maprocess ekunamata kana kuti ekurumbidza Mwari pamasesheni enyu amunoita naMwari? Chii chamunoita? Izvozvo inhaka yakanaka. Kana iwo uneziva kuti unozviita, handamuziva kuti kutaura pamusoro penhaka. Naizvozvo ndinovimba kuti zvose zvandataura pamusoro pazvo izvi muri kuzvinyora pasi, uyezve muchazozvisiyira senhaka kuvana venyu kuti vagotangirawo ipapo. Havagumire ipapo, nokuti Mwari unovaka imba achienda kumusoro. Makavatangisa ipapo, ivo vachienda pamberi, kana mavadzidzisa kukudza nokuda Mwari. Takaenda pana Ruka 11 vhesi 2 to 4, ndopatabva here, ndopane maprocess worship. Ruka 11 vhesi 2 to 4, pandakutaurira pamusoro pe8 prayers in a session, kana kuti 7 prayers in a session. It's a procedure yandinoshandisawo inini, yandakatangawo inini, zvichibva mushoko raMwari, asi zvakashandira vamwe, yatove nhaka yevana vavo. Ndozvinzwaka. Saka have my processes and write them down. Dzimwe nguva vana venyu havazosarudza kutevedzera izvozvo. Dzimwe nguva zvinenge zvava burden kwavari, hazvisi zvekumanikidza, asi kuti vagare vachingozviziva chete kuti zviripo zvakanaka. Takusvika kumahombekombe kwezuva ra29 part B. Chikanzi munonzwa here mamuri kuti muri uto here? Munonzwa kunge muri masoja here? Kana kuti makangoreruka zvenyu mungori wiki? Kana kuti munongofila kunge vanhu vari entitled under Jesus Christ? Kunzi vanhu vari spoiled. Munhu ari spoiled anonzi chimuswona, anenge akarerwa zvakaita sei? Handizivi kuti zvangu nomazwi anonditiza. Asi vamwe munokwanisa kunge musina simba. Pane zvinhu zvinokonzera simba zvakawanda. Iko kuregererwa kwetumwe tunhu twatinongoregerera muchiKristu, so tichiti haiwa zvazvina basa, kuketa kwatinenge tichiita kwekwe kunotisiya tava panzvimbo imwe isina kunaka, especially kana tichiketa zvinhu zviri kuOld Testament tisingafungisise pamusoro pazvo kuti zvingatibatsire muupenyu hwatiri panhasi. Tinosara tava wiki. Asi kurunzi kukudiwa uto runotevera zvinoita Ishe wedu Jesu Kristu.
namaziviro ose aita Ishe wedu Jesu Kristu nesimba raakanga anaro nokuzadzisa shoko raMwari kwose kwaakanga akaita. Isu kana tisingatomboyedza zvedu nepapipos tichingoti tiri muna Jesu, zvinotisiya tisisina simba, uyezve zvinotisiya tingori vana vari spoiled, vanongoita zvavanoda vasina kumira muna Mwari. Luka 9 verse 23 to 27 tichipedzisa zvikanzi, ipapo akati kwavari vose, kana munhu achida kunditevera anofanira kuzviramba atore muchinjikwa wake. Makazviramba here vanhu vadiwa? Rangarirai kuzviramba mugotora muchinjikwa wenyu. Zvikanzi zuva rimwe nerimwe agonditevera. Amen. Nokuti ani naani anoda kuponesa upenyu hwake acharasikirwa nahwo. Ndoda kumbokubvunza kuti chamunofunga kuti muchinjikwa wenyu chii? Handisi kuzokutaurirai nhasi. Zvikanzi asi ani naani anorasikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu achahuponesa. Ko, munhu achabatsirwei kana akawana nyika yose asi agorasikirwa noupenyu hwake? Kana munhu akanyara pamusoro pangu namashoko angu, Mwanakomana woMunhu achanyarawo pamusoro pake paanouya nokubwinya nomukubwinya kwaBaba nokwavatumwa vatsvene. Ndinokuudzai chokwadi kuti vamwe vamire pano havazofe vasati vaona umambo hwaMwari. Amen. Hama vadiwa, ngatizivei kuti isu tiri nhoroondo yevachatitevera. Tinotobatsirawo kuvaka vachatitevera, naivo vatinoparidzira kuti vatendeuke. Tiri nhoroondo yekukudza Mwari, tiri nhoroondo yekunamata, tiri nhoroondo yezvinhu zvakawanda zvatinobuditsirwa mushoko umu. Munoziva, kana tichivangarara kuti vana vedu vasazotangirawo pazero, vamwe vakwirira kudenga uku. Chimborangarirei kuti nini muupenyu hwenyu hwamararamo somukristu mabattles mangana amakarwa. Tumabattles tondaiti tuhondo tudikitwe. Mune mavanga emabattles here amunozoudza vana venyu kuti ndiri mukristu ndakarwa mabattles akadai ndichirwira Mwari. Zvinhu zvenhaka izvozvo yokutenda. Muvaudze kuti takahwina akati, takarwuzawo mangani. Rangarirai upenyu hwaPauro mushure mokunge atendeuka kuti akarwa sei achirwira Mwari. Rangarirai Dhavhidhi asati ava mambo, nyangwe zvake akanga aita chinhu chakanaka chokuti Israeri ikunde vaFiristia paakarwa naGoriati, asi akazotambudzika sei achitambudzwa naSauro. Rangariraiwo entitlement yakanga ina Sauro, mambo weIsraeri wokutanga. Murangarirewo entitlement yakanga inachi vana vaEri, Hofni naFinehasi, kuti zvakazovasvitsa kupi. Naiwawo mashoko ndinoti ndipo panoperera zuva redu ra29 ndichiti chisarai.